1 Timothy chapter 6 verse 12. You fight a good fight of faith. Fight a good fight of faith. Fight a good fight of faith. Kurwa kwekutenda. Kurwa kwekutenda. Fight a good fight. Fight ukaona yakunzi is a good fight. Inenge ine ma results are guaranteed already. Nokuti iyo fight pachayo kurwa. It's not good when you are on the losing side. So kana richiti fight a good fight of faith. It simply means the results are already there. Guarantee my results iripo ipapapa. That's why it's called a good fight of faith. My beer, welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. So, nyandi nayo mangwana na nasi concerning the good fight of faith. It's from Exodus chapter 5, from verse 17. I'll start from verse 15. Exodus chapter 5, from verse 15. My Masenga, you're welcome. God bless you. Mkoma Chipani, you're welcome. God bless you. So Exodus chapter 5 from verse 15. Finally, the men in charge of the slaves went to the king and said, "Why are you treating us like this? No one brings us any straw, but we are still ordered to make the same number of bricks. We are beaten with whips, and your own people are to blame." The king replied, "You are lazy, nothing but lazy. That's why you keep asking me to let you go and sacrifice to your Lord. Get back to work. You won't be given straw, but you must still make the same number of bricks." The men knew they were in deep trouble when they were ordered to make the same number of bricks each day. After they left the king, they went to see Moses and Aaron, who have been waiting for them. Then the men said, "We hope the Lord will punish both of you for making the king and his officials hate us. Now they've an excuse to kill us." May the Lord bless the reading of his word. Nyaenda verenga pano harsh conditions ari kupiwa vana veIsraeri in Egypt. Mashandiro avo vari kuomeserwa kubasa kwavo kwavaishanda. They were slaves actually. They were not workers, they were slaves. But pane ma conditions ari kutwistwa now kuti zvinhu zvive more dangerous to them, zvinhu zviregere kuva zvakanaka kwavari. Nechikonzero chekuti Moses and Aaron vanga vaapproacha Pharaoh vaine message yabva kuna Mwari inoti let my people go. The word of faith rina Moses na Aaron nderekuti Mwari avarevi nhema, we are about to come out. So vari kuita the real procedure hanzi naMwari, endai munoona Pharaoh mutaure naye to let my people go. But chinotanga kuitika, this is the book of Exodus. Exodus chinongoreva kubuda or coming out. But in my first chapters ya Exodus ari kutiratidza kuti pane ma situations anogona kusimuka when you are about to come out. Kune ma situations anot demand your faith. It's a fight of faith. So book of Timothy, 1 Timothy chapter 6 verse 12 yati, fight a good fight of faith. That chinoita kuti in the good fight, results are guaranteed. Victory is certain. But the process sometimes, you need to sekunge, attack your faith, and you need to be on the defensive side. Mukatarisa from Ephesians 6, panonzifika inombidze kurwa nazo, there is also a shield of faith. Kurati faith, which is knowledge, ndio inofanwa kuva the defense to whatever the devil
throws to you. Faith is a shield from Ephesians chapter 6. Kureva kuti your faith, your knowledge in him, do inova your defense against any arrow of the devil being thrown to you. So Moses and Aaron vane message yabva kuna Mwari. Moses watoona a miracle pane paakakanda tsvimbo pasi kavanyoka Mwari vakati simudza. Akaisa ruoko rukaita maperembudzi akarubuditsa zvakare mhomwe akaona rafresh raright. Anga ane assurance, aine masigns yekuti ndaita encounter Mwari wamasimba ose. But paari kuenda kuna Pharaoh unotanga kuomesera vana veIsraeri mashandiro avo to an extent yekuti Pharaoh akawina mwoyo yemaforemen vatungamiriri vana veIsraeri pakushanda kwavaita kuti vaende kundoaccuse Moses and Aaron, vaende kundomukira Moses na Aaron. So strategy ya Pharaoh, strategy ye enemy ndeyekuti uve kuside kwake, uonese kunge shoko raMwari kana zvataura Mwari handizvo, nokuti plan yaMwari yekuti vanhu vabude muEgypt iripo iririwo. Mwari ari kuda kubuditsa vanhu, but vanhu vacho they were not aware of the plan of God. Angari aware ndi Moses and Aaron. So no wonder kuti vanhu avaidzoka kuna Moses na Aaron vachipopota kuti woona taakuomeserwa mashandiro edu ese atiri kuita because of you. They were supposed to be on Aaron and Moses' side, but nekuda kwekuti they had no shield of faith. That shield of faith is a symbol yet defense. Kureva kuti havana zvokwadi yekuziva kutaura nepfungwa yaMwari kuti chii chinoda kuitika. So these people were now backing Pharaoh. They were slaves, but they were on the side of the enslaver or of the one who was ill-treating them. The devil ndokuita kwake, ukashaiwa assurance, the truth of the word of God, hauna a defense or a shield against the arrow. So pese paanokanda an arrow. So Pharaoh waronga a strategy kundoomesera vanhu pamashandiro avari kuita, achiziva kuti ndikadaro they will stand against Moses. Why? Nokuti vanenge vava nepfungwa yekuti kubva mazuva akataura Moses, kubva mazuva ari kuuya Moses achitaura naFaro kuti regedza vanhu vaende kubasa kusina kumira zvakanaka. So vanobva vava ne a mind yekuti so it's all because of these two men vari kutaura naFaro vari kuita zvinhu zvisafambi zvakanaka. So vaIsrael, they were not backing Moses and Aaron. They were actually accusing them kuti kuomeserwa kwese kwatiri kuitwa it's all because of you, muri kuda kuti tibude. So enemy pese pane deliverance, pese pane blessing and favor, the enemy will not fold hands kuti aiwa nguva deliverance ye breakthrough yemunhu yakwana. The enemy will make a strategy, will make a plan yekuti kana usina assurance, which is the truth of the word, usina the shield, which is the knowledge of God, you will be on the side of the enemy. You actually die as a slave than to come out. Nekuda kwekuti the enemy anoita buy your mind nekuintroduce an idea yaunoona sekunge Moses na Aaron they are wrong, vakonzera kuti zviome. Gamba Moses na Aaron vatumwa naMwari, they are there to bring deliverance to the people of Israel. But because the people of Israel were not aware ne-encounter yaitwa na Moses kurenje achitaura naMwari, they were now backing Pharaoh. Nekuda kwekuti Pharaoh wakaronga a strategy inoita kuti vana veIsraeri varegere kugamuchira vision of the plan ina Moses na Aaron. Why? Nokuti vakatanga kuomerwa zvakanyanya pamashandiro avo. The demand yanga iripo ndeyekuti they must make the same number of bricks vasina enough resources. Without enough straw, they were commanded to make the same number of bricks. Pharaoh ari kuti mashandiro enyu kubva mazuva ese target yandiri kuda panhamba yezvidhina ngairambe iri iyoyo. Kana mukasapuwa enough straw, I still demand the same number of bricks.
So vanhu ndokubva vatanga kuchema, ndokubva vatanga kugara pasi vachibvunzana kuti ko inda zvinhu zvachinja, sei zvinhu zvakufamba zvichidaro. Ndo pakaita vamwe vakaziva kuti kuna Moses naAaron vari kuuya kwandiri, because actually Pharaoh anga atavataurira kuti you are lazy, that's why you want to go out and sacrifice to your Lord. Pharaoh chaari kuita ada kuwina the mind of the people vasiri aware of the plan of God. He wants to win the mind of the people vasina kuita encounter with God. Aruda kuwina the mind of the people to an extent yekuti pane kuti vasangane nedeliverance vagamuchire the plan and the vision of God for them to come out, they will be on the side of the enemy. Ufunge pane nguva yekuti nyasha dzamwari nefavor yamwari iri pamusoro peupenyu hwako kuti udzikinurwe, but because you lack knowledge, you don't understand the vision and the plan of God, you end up on the side of the enemy. You end up on the side of the enemy. Enemy create a situation inokupa molda your way of thinking to an extent yekuti unaona sekunge kubuda mu Egypt akusi right, but kuva better working conditions iwe usiri a worker uri a slave, but anokupa a mind yekuti unongoyemura kuti ayo tikava nemashandiro akanaka with enough straw can make the number of bricks that are on demand. Avasisina pfungwa to come out, pfungwa dzavo dzabatwa newakaipa zvekuti they want better working conditions and die as slaves. That's the cunning ways of the devil. Kuti anouya ne an idea. Let's go back to the Garden of Eden. Muchaona kuti mu garden nauye disobedience aina kungoitwa bedzi, but the devil akaronga a plan, akaronga a marketing strategy, akauya ne message inoita sekunge deliverance. Why? Nokuti vanhu havana kutenderwa kudya mumwe muti, but Satan paakapinda munyoka wakauya nevhangeri rekuti mukatodya muti uyu, God fears that you'll be like him. Mukadya muti uyu munoona, mukadya muti uyu munongwara. That was a marketing strategy. Kuti munhu aite give in to eat the forbidden fruit. Saka wakaipa unouya nemashoko anoappetizer, anouya nemashoko anobata your mind, anouya nemashoko anoita kuti uende kuside kwake. People of God, hear me very well. Pharaoh chaagona kuita kuchinja ma working conditions kuti ave asiri right. Vanhu vanyanyorwadziwa, vakarwadziwa vobva vane kufunga kwekuti chichiri kukonzera kuti Pharaoh atipe ma conditions akadai, kuti without enough straw he still demands the same number of bricks. Ndokubva zvaonekwa kuti aiva pane pfungwa yekubuda yaraiswa naMoses naAaron. Saka iye Pharaoh akatotaura kuti because you want to go out and sacrifice to your Lord, you are lazy, so I still demand the same number of bricks. So vanhu havana kuenda kunojoina Moses naAaron vakati no, that's good. Kana masangana naMwari, Mwari vati tiri kubuda, let's work through that vision. But vakaenda kuna Moses naAaron vakati this is not good. Ndimi maakutokonzera matambudziko akawanda. Remember kuti Moses aita encounter na Mwari, akaita encounter ku Mount Sinai, but chakamudriver kuenda ku Mount Sinai yanga isiri choice. Chakamudriver kuenda ku Mount Sinai aitiza, pane murume akati kwaari, wakauraya muIjipita, izvezvi ruda kubata fight yedu, a Hebrew fighting another Hebrew. Who made you ruler or king among us? Ndakundotaurira Pharaoh kuti wakauraya muIjipita. So Moses ari meant kuburitsa vanhu muEgypt, ndiye akatanga kuburitswa nevanhu ivavo muEgypt. Moses ari meant to take people out of slavery. He was the one who was chased away by the same people. So wakatobva achitiza hama dzake, yet wadanwa naMwari, waberekerwa a reason and the purpose, is anointed to lead people out of slavery. But the same slaves vanga vane a corrupted mind,
to an extent yekuti ndo vakatanga kudzinga. Moses akatanga kubuda ari 1 muEgypt, yet calling yake ndeye kuburitsa vaIsraeri vese. But chakatanga kuitika chinofaita calling yake ndiye akatanga kuburitswa, akaenda kundofudza makwai kwa Jethro, kusvika aita encounter naMwari, ndo vamutuma back to Egypt. Egypt, it's a system. Pharaoh is a system. Inodila nemind yemunhu. Mind inopiwa reasoning, imwe thinking ability yekuti uone sekunge pfungwa yaMwari zvakanaka zvoda kuitirwa naMwari hazvisirizvo, but zvawagara uri izvozvo, you feel comfortable. VaIsraeri muEgypt, they were slaves, they were not workers. Vanga vasiri papero, they were being abused. But vakasvika pakuda better working conditions, ivo vasiri workers. Why? Because Pharaoh akaita temper around with their thinking, nekuno manipulate systems ekushanda kwavo, vakapedzera vakuda mashandiro akanaka, iyo vari nhapwa. Pfungwa yekubuda yekuti vaende Kenani, vaende mupromised land, mavari ahimo. Mwari vaita encounter na Moses na Aaron. Moses na Aaron vane a message yekuti vanhu vabude muEgypt. But hepano pane nyaya vanhu vacha varada kubuditswa muEgypt, havana that message in them. Saka 1 Timothy chapter 6 verse 12 yati iyo faith nawe yekutenda is a fight. Fight a good fight of faith. Ephesians 6 yobva yataridza kuti the breastplate or the shield do inorepresentwa nefaith. Shield iri yei yekudefenda the fiery darts of the enemy. Purpose yeshield ndeyekudzivisa zvichakandwa nemhando against your life. So kana faith ichirepresentwa neshield, faith iri information, because faith comes by hearing and hearing by the word of God. So faith is a picture ye information, which means when you don't have the truth, when you lack the right information, Satan every arrow yaachakanda, you can buy in the idea. That's why Pharaoh angomesera vanhu pamashandiro, vanhu ndokubva vava nemind yekuti Moses na Aaron ndo vari wrong, vada kuti tiomeserwe. Yet vaya supposed to defend pfungwa ina Moses na Aaron nekuda kwekuti Mwari aroda kuti vanhu avabude muutapwa. But because havana that information ina Moses na Aaron, and vaitenda nokuti vane assurance, vane minana yavaona Mwari achiita vari kurenje. But these people havana, they are ignorant about it. So havana the shield. Saka Pharaoh paakakanda a fiery dart rekuti ndikuda namba yezvidhina yakakwana, even musina kupiwa ma-resources to use, vanhu vanobva vaona sekunge Moses na Aaron vari kukonzera kuomeserwa kwavo. Ephesians chapter 6 verse 16. Your faith will be like a shield. Your faith is the shield. So kudefenda nema dzese dzewakaipa, kudefenda maplans ese wakaipa nezvaanokanda against you, you need faith. And faith is information. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kureva kuti I word is not hearing. So that the picture is all about information. Faith in our information. So faith kana iri shield. Ukaleka the right information, you can buy in pa idea ye enemy against your life. So munhu akasaziva pfungwa ya Mwari, anoita give in to the plan or to the strategy of the enemy. Why? Because ukaleka shield, every fiery dart, every arrow rinokandwa kwauri, rinokubaya, rinosvika pauri.
So faith pachayo fight, but faith pachayo shield. Kureva kuti wakaipa une zvaanokanda against you, but kana une knowledge, une the truth, unenge uri defensive, hakuna fumo rinokubaya, unenge uchivhika. So these people now, nokuti havana information, say information ina Moses na Aaron, vari kuita give in to the idea of the enemy to an extent yekuti havasisina pfungwa yekubuda, but vane pfungwa yekuti dai vashanda zvakanaka ma better working conditions, yet they were slaves. What am I saying this morning? When you lack the word of God, the truth of the word, hauna a shield. And the faith, but without faith, you can't please God. Yet faith also is a shield. Without faith, you can't please God. Why? Because kuti ugone kufadza Mwari ndonge uchifamba mukutaura kwake. Kuti uzive kuti ndiri kufamba mukutaura kwake ndonge uchiziva zvaakataura zvacho. Ukureva kuti you'll be having a shield with you. So pese pane deliverance, pese pane breakthrough, panoda kuti munhu agare akabata shield. The devil will not give in. Kuti wa receive a message ye breakthrough, wane message ye kubuda mudambudziko rako, ane ma arrows anokanda yekuti at the end nyangwe plan iripo kuti munhu abude, but iye munhu wacho anobva ava a blockage to his or to her own deliverance or breakthrough. Wakaipa haakuregedza uchibuda, anomeka a strategy yekuti at the end nyangwe uri munguva yekubuda, you either delay yourself or actually unogona kutadza kubuda kwacho nekuda kwekuti inenge ya battle of the mind. Ane ma strategies nema plans anoita so that at the end iwewe wacho manje unoona sekunge nawe kubuda handiyo, but to have better working conditions. I relate this with my examples in real life. Kuti muupenyu pane nguva yekuti munhu mind yake inobatwa newakaipa or nema challenges to an extent yekuti pfungwa yekubuda mudambudziko iroro anenge asisina, but ane a mind yakadevelopa to an extent yekuti akumanage kana kuti akurarama nesituation iyoyo achiitora sekunge is part and parcel of life. Pane paanogamuchira dambudziko kuti iri ndere upenyu hwangu, ndo zvazviri, ndo zvandiri. Riri dambudziko raanofanirwa kuchema nekuda breakthrough muna Mwari, but pane paanogona kurigamuchira. I'll give you this example. The Shunammite woman, chakaita kuti paakanzi naElisha gore rinouya nenguva ino uchava nemwana, aregere kuti I receive or thank you man of God, inhau yekuti zvakatotaurwa na Gehazi kuti aiwa nemurume wacho akura wakwegura, because they were in their old age, vanga vakura. Saka chinhu chekuti maari changasisa exist mupfungwa dzake, pfungwa yekuti ndodawo mwana ndibate mwana maamusisina, yaingova pfungwa yekuti ndichangoraramawo hangu necondition iyi ndo upenyu hwangu. Ariko ma situations ekuti ukapinda maari you can accept kuti ndo zvazviri, ndo upenyu hwacho. Zvokuti pfungwa ye breakthrough coming out of that challenge inenge isisimo mauri, but waakuda a way to manage the problem. Zvokuti unopedzera wane comfort mu area isina comfort. Chinhu chinorwadza ukararama machiri kwenguva refu unedevelopa kanonzi kakujaira to an extent yekuti achicharwadza semarwadziro emazuva ese. I love a Nyanja saying. I can also speak Nyanja. Inoti iyo sabora wakari sawawa. It means miripiri yawadya kwenguva refu pauri is not a surprise, haichavavi nyangwe ichivava, but because ndekare waishandisa kwenguva yakareba inobva yava part of your system of your life.
zvekuti vamwe pavanotora mhiripiri vachisa mumuriwo vange vachinzwa kuvava, but iwewe now, because yava part of your system, yakatanga kukuvava mazuva ekutanga, but waidya kwenguva refu chatongova chikafu chiri normal, unotoshedzera kuti handigone kushayiwa mhiripiri pane ndichidya. Nekuvava kwese kwayo unochinzwa kuti meal yangu iri kushota something, because zvinenge zvava part of your life. So the devil also attacks anoita ndeyekuti anocorrupta mind yemunhu to an extent yekuti kana ararama nedambudziko kwenguva refu anorigamuchira part and parcel of his or her life. Zvekuti panouya message vhangeri rekuti situation inobudika, kune upenyu hwakanaka kudarika ihwohwo, kune zvakanaka Mwari zvaanogona kukuitira kudarika izvi, unonzwa uri kudefensive side. Instead yekuti I receive kana kuti amen, you just remain quiet. There are times that when you preach to people and make declarations, some will say I receive, some will say amen. Amen zvinongoreva kuti ngazvive zvamataura, let it be. But uchaona kuti kune munhu unoramba akanyarara, even ari musituation inorwadza neinorema, inhau yekuti mind yake yakabatwa, asvika paextend yekuti I can go to church, yes, but one thing I know is situation iri dambudziko nderangu, ndokurarama kwangu. So ukatodaro now, nokuti iwewe munhu pachako ndiwe landlord welife yako. Say that landlord. Iwewe ndiwe une key yekuzvikinurira kuti ubude musituation yauri. Mufundisi akauya akakubata musoro akakunamatira, but kana asina kunge akubata musoro mukati menjere dzako, akunamatira kuti uone breakthrough, ubude musituation inorema, but kana pfungwa yako isina kuprogramwa kuti munobudika, zvinoita Mwari vane nyasha neupenyu hwangu, unobatwa musoro kakawanda, hapana situation maunobuda. Why? Because the one ane key ndiwe, you own your own life. Your personal decision matters most. Apart from being prayed for, your personal decision matters most. So wakaipa chaanoita anokurega uchibatwa musoro chinamatirwa, but akakubata mukati memusoro, mafungiro ako, marongero ako, njere dzako dziri ku negative side. So Moses and Aaron vari kutoaccused nevana veIsraeri vari muutapwa kuti it's because of you, saka tiri kuomeserwa. Then the men said, that's Exodus chapter 5 verse 21. Then the men said, we hope that the Lord will punish both of you for making the king and his official hate us. Vapa level yekuda kudiwa vari maslaves, vapa level yekuda kugamuchira relationship ne-enemy. Vanzi maakuti vengesa na mambo gamba vana vanga vakuona sekunge vanodiwa. They are actually standing against Moses and Aaron. You will make the king hate us. Now they even have an excuse to kill us. People of God, hear me very well. Ukashaiwa relationship neshoko la Mwari, ukasaziva the truth of the word, hauna a shield iri defensive. So kana pasina a shield, the devil will throw fear darts to you. Uchakanda miseve inopisa kwauri. Faith is fight. Faith is shield. Without faith, you can't please God. So secret iripo murundo rekunamata is for you to have faith. But it's about the faith yacho I battle. The devil will not leave you to have faith. He will challenge you. Une information yacha release. Une zvaanotaura, une zvaanoronga, une zvaanokuonesa. Zvokuti kana uchioperate ne common sense without a mind really renewed by the word, you will actually give in to the devices of the enemy, of the devil. Mwari vatuma Moses na Aaron kuti vanhu vaburitswe muEgypt.
but vanhu vari kudefensive side, vari kuti imi muri kukonzera kuti mambo ativenge. You now cause the king and his officials to hate us nekuda kwezvamuri kuenda muchitaura kwaari. They were not ready. So ukaona vanhu vakubuda paExodus chapter 12, haisi nhau yekuti paExodus chapter 1 Mwari vakundikana vatadza, but pane a period ine chekuita nemindset yemunhu ari kuda kuburitswa musituation yacho. Remember, Mwari wedu unoshanda free will choice. Manikidzire kana kuforsa. So the delay mubhuku raExodus, nekuti Exodus kana zvichingoreva kuti kubuda, it means from Exodus chapter 1 the plan and the move of coming out was there. But chimwe chema reasons yakonzera vanhu kuramba varimo ivo vari munguva yeExodus. Just imagine kuti uri muExodus and you are in Egypt, zvichireva kubuda and you are still in. Deliverer atumwa naMwari to negotiate on your behalf, but wanikwa iwe uri kuside kwenemy yacho, uchitoti imi Moses naAaron muri wrong, muri kukonzera kuti tiwomeserwe kubasa. Inawe kuti vana Pharaoh wakaisa a strategy yokuwina their hearts or their minds kuti varambe vari maslaves. Unoziva here kuti hakuna munhu anoda nhamo, hakuna munhu anoda kutambudzika, hakuna munhu anoda kugara musituation inorwadza nekurema muupenyu. But even munhu asiri kuda, but ane madiro aanoita nekuda kwekuti when the devil attacks unopedzisira waakuside re-enemy, side ya devil, without knowing. Nokuti uchinyatsoziva kuti Moses naAaron vatumwa naMwari, tamunguva yekuti tibude mudambudziko, you will be on the side of Moses and Aaron. But inhau yekuti they were not aware, encounter yaitwa. So mukusaziva kunokonzera kuti wakaipa akaziva kuti hauzive ane zvaanoita kubata mind dzako. I love the saying yakaitwa naSteve Biko, the late South African politician. Akati iye, the mind of the oppressor is in the mind of the oppressed. Simba remudzvanyiriri riri mupfungwa dzemunhu ari kudzvanyirirwa, which means freedom yakavigwa mumind nekuda kwekuti ari kudzvanyirira wacho une zvaanoziva kuti uyu haazive, saka ane mastrategies aanoronga to an extent yekuti you become your own enemy or you become a supporter of the one fighting you. In other ways, you'll be fighting yourself. Iwe usingade nhamo, but unenge uri kuside kwenhamo yacho uchitomira uri mairi uchizvitozvifarira, but without knowing. So knowledge is a powerful thing. Faith is a picture of knowledge, because faith comes by hearing, and hearing by the word of God, which means faith is information. So shoko kana richiti fight a good fight of faith, riri kuti gather the right information, gather the right information so you can stand against the devil. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mai Chigwidi, a good morning to you. Margaret Moyo, a blessed morning to you. Blessing Mujgara, a blessed morning to you. Mai Nyamunda, God bless you. Tsitsi Chiweshe, God bless you. Mai Mkwena Moguti, God bless you. Sister Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. Amadzangu Mwari werugare vakuitire nyasha. Mwari werugare vakugonese. Tive neukama neshoko raMwari. Chinhu chinonzi faith information. Chinhu chinonzi faith is shield. Wakaipa unotora advantage kana taleka information. Nokuti kuleka information kushaiwa a shield. Saka ye une information yaanokanda kwatiri. So kuti at the end tinoita sevana veIsrael.
vanochemera better working conditions in the time of Exodus. Vari kuchemera kubatwa zvakanaka, kushanda zvakanaka panguva yekuti Mwari ada kuti avabvise muutapwa. Ukava right information, hauite enemy yeupenyu hwako. You stand with the vision and the mind of God, and surely you will come out of Egypt. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of blessing, your hand of protection. Umazuwa akaoma kudai idenda COVID-19. Shoko renyu rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. Imi ndimi nhowe huru tinotizira kwamuri, a strong tower, we run unto you. Faithful God, the same yesterday, today and forever. Zvinobatwa nemaoko nevana venyu zviropafadzwe. Pavanopinda nepavanobuda, nyasha dzidirurwe muupenyu hwavo. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you.